As a country, we face a generational transition. Below 35, they are crying out for help. The country is in a mess. We know we are inheriting a mess. We know this country has been left with nothing. Ndoda mbokushandisira mhuka inonzi chiremwa remwa. Tese tochiziva uyu munhu wataunganira watiri kuratsika uyu chiri kundinakidza paari ndechekuti haana kuda kufa ari chiremwa remwa chisingazikanwi kuti igonzo here kana kuti ishiri. Uyu anga akaramba ukonzo kana kuti anga akaramba ushiri. Ane mamiriro anga akaita, kana riri gonzo rari gonzo, kana iri shiri anga iri chi isarudzo yake. Ende tinotenda ndinoziva kuti ngirozi nhasi padziri dziri kuremekedza sarudzo yake anga akaita, nekuti mutemo webumbiro renyika unotendera munhu wese sarudzo yake. Ndichitaura shoko iroro ndosimbisa futi kuvabereki. Nguva yatakuinda nazvo vakanzela vane zvavataura. Ndinofara ndoda kuwedzera pamusoro pezvavataura. Vabereki, indakadza pachakwanya fomu 1 yangu. Nzira ino ndaidzikana ndina pachikoro. Hati ndine chinhu wani chinondirwadza chamuri kuona chandauya nehope dzangu. Kune vamwe vandakaona nguva dzakare ndaivaudza nezvemurume ainzi Josefa mubhaibheri. Josefa paakaita hope dzakavhundutsa vekwake zvekuti vakafunga kuti regai timutengese. Asi havana kuziva kuti pari kuita nzara, vachateera Josefa kwavamutengesa. Muri kunzwisa shoko randinaro? Hai, mauwiro andiri kuita kwamuri vabereki. Nguva yatakuinda inoi yambotaurwa nakanzela inguva inopisa. Asi ndinokumbira kuti mumborangarira kune zvinhu zvinoitika nenguva diki, koitika zvinhu zvekuti zvinoreba nguva yazvo. Nazvo kanzela achitaura nyaya yevachashandiswa nezvinodhaka. Kazhinji anoisa zvinodhaka pakati pedu anenge achiita inonzi pachirungu divide and rule, kuti tisaonane pachedu. Handiti? Inini pachangu ndinotambira munhu wezano kana achiuya kwandiri. Ini ndiri triposi kana mwoyo wangu ndonge wakatodhindwa mukati. Ndikaona munhu wezano ndinonzwa tsitsi. Nekuda kuti mumwe wangu icho chikwangwani chete hachina kana nebasa rese. Potse munguva diki iri kuteera tetisina chinhu chinonzi ZANU-PF. Ndoda kutaura chokwadi, musatye, simbai zvenyu. Nenguva yatave manzwa vabereki, tikabatana tikafamba nenzira imwe. Ndarwadziwa kunzi hanzi road iri kunzi iri kugadzirwa. Kanzela, handisi kukusho. So across Zimbabwe the message is actually the same, coherent and not unique at all. They are actually saying Chamisa ngaapinde. Chamisa is the real deal. Chamisa is the next president of the Republic of Zimbabwe. So everywhere you go, I always go to different balls in communities, various communities, and I talk to people. Madzimai anenge achitambudzika nekutsvaga mvura, ari kutambudzika nekutaira mombe pazviborani. The message is the same. If you go to funerals, the message is the same. Vanhu havachada, vanhu vaneta. Only what is left is for us to coordinate more, mobilize more, and make sure that we present the best candidates against ZANU-PF candidates. And that will be a seal to whatever ZANU-PF has been doing for years. I understand kuti kune dzimwe nzvimbo ZANU-PF yanga isiri kuwana that much competition yainofanira kunge ichiwana, but this time around Advocate Nelson Chamisa has made sure that there are competent people who are giving ZANU-PF sleepless nights in various areas and various communities. That is what we want to see. That is what we want to have. So I just say to everybody, let us register to vote. Let us come together, defend the vote. Let us donate. Let us educate our peers. And let us always talk about change. This change is about everybody. It's not about a few individuals. It's about every Zimbabwean. That is the reason why we have the word citizen and the word coalition and the word for change. Everybody should be involved.